Advocate Fadzai Mahere ouya panapa achitandanisa aiwa Youth League Minister Machakaire anozikanwa nenyika yose kuti vari kufamba vachiti aiwa in all dimensions we are going to defend our own good baked currency inonzi zig inozikanwa nemunhu wese kuti aiwa iri kudeclina. Panapa ari kuti Fadzai Mahere anozikanwa kuti aiwa she is a lawyer, ndo vari kuuya vachidefenda aiwa chokwadi munyika yeZimbabwe. Anouya achimubvunza mashocking questions ekunyange ariye anopererwa asana meda mashoko anobuda togona Advocate Mahere unobva subscribe like turn on the bell icon. Pana achireply to this post yakanzi Youth League vows to defend zig. Pana Tino Machakaire muri kuona uyu oya achinyora panapa Mahere achiti good morning honorable minister Machakaire, besides defending the zig, does the Ministry of Youth have a youth policy? What have you done for young people since your appointment? Do you even know how the depth of the multiple crises young Zimbabweans face? Or are you just proxies for the 23rd agenda or madhara enyu? Ndo mashoko anoitwa panapa naAdvocate Fadzai Mahere achiti aiwa vakomana vanhu vachiti they wanna defend this new currency, but vari kumboona ma-encounters kana ma-problems or ma-challenges ari kufesa vakomana vemayouths. Panapa vanokuuya vachida kungodefenda kumusoro, but pane zvinhu zvavari supposed to work on they are neglecting. Aiwa vari kuuya vachilega. Zvatiri kuona kuti Advocate Fadzai Mahere ari kuuya achimubvunza kuti do you have a youth policy yamunoona kuti ipolicy inokugadhai pakuledha mayouth angava in the ruling party kana munyika yese yeZimbabwe at large? Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pemashocking question anouya achifaiwa kuna vakomana aiwa vana Machakaire. Pinda comment section medu tudze mafungiro enyu, musana subscribe like chinotonga